Tsuro nemuvhimi. Ngano ngano ngano. Ngano. Rwendo rwapera ndakakuverengerai ngano yainzi Tsuro nemurimi. Nhasi uno nditsuro nei? Nemuvhimi. Ngano ngano ngano. Ngano. Ngano ngano ngano. Ngano. Zvino pakati nerimwe gore umwe murume anga ari hombarume yamandorokwati aivhima zvisingabviri ndokubva abata tsuro yake akati a ndomboganhura nhomba tanga tahwa nezhara ndombopa mhuri yangu irye tsuro iyi ndichidzokera kusango kundovhima dzimwe chinyi dzimwe mhuka. Ngano ngano ngano. Ngano. Ngano ngano ngano. Ngano. Osvika mumusha ndokudeedza mwanasikana wake. Zvikanzi, "Nhaiwe Mukai, kwedera kuno." Mukai ndokubuda muchivanze ndokuuya kumucheto kwemusha ndokuona baba vakarembedza tsuro. Zvikanzi, "Uri kuona tsuro iyi?" Zvikanzi, "Hongu baba, ndiri kuiona." Zvikanzi, "Ehe, ndo yandabata." Ndikati, "Musane kumbogwangura, musane kumbopedza nhomba, ini ndichidzokera kusango kunotarira misungo yangu, kunotarira madhibhura angu. Kana abata mhuka huru ndozouya nayo kuno tonyatsoivhiya, tomboitawo mavhiki kana mwedzi wese tichirya nyama kana seenhoro." Ngano ngano ngano. Ngano. Rutsuro urwu, aiwa, ndinoziva kuti mazuva maviri chete nyama inenge yatodini, yatopera. Ngano ngano ngano. Ngano. Ngano ngano ngano. Ngano. Ehe. Ah. Saka wotakura katsuro aka honokapa mai vako vakabike. Manheru pandinodzoka ndouya ndichirya chii? Ndouya ndichirya katsuro aka. Ngano ngano ngano. Ngano. Zvino baba ndokubva pamusikana katsuro kaya, ivo ndokudzokera zvavo. Vasati vabuda kuenda kusango ndokuenda napadanga rei? Danga ren'ombe. Havo vogadzira gadzira zvavo mapango edanga ravo nekuzarurira n'ombe kuti dzigobuda dziinde kunodii? Kunofura, vachiti kana vapedza vogodzokera musango mavachandoswera vachiteya misungo yavo. Ngano ngano ngano. Ngano. Ngano ngano ngano. Ngano. Hehe. Tsuro ainzwa hake zvese zvaitotaurwa nemurume uyu, nekuti tsuro paakanga arohwa nesvimbo anga asina kufa, akanga angoziya. Saka apa paakazopuwa kukamwana akabva ati bengenu, asi ndokuramba achiona madzengerere, asi asina kufa. Zvino aizvinzwa zvaitaura baba vachiti, "Kana ndodzoka manheru ndoda kuzouya ndoryisa sadza nematsatsatsa." Tsuro ndokubva oseka zvake nechemumwoyo, zvikanzi natsuro, "Kuryiswa sadza iyeni? Ndo zvandinoramba ini muzukuru wava magen'a. Dei vanga vatondiuraya ipo paya zvingadei zvapera. Zvino zvavandisiya ndiri mupenyu, ndo zvakanakiravo tsvimbo. Imbwa inoruma wofa, zvino tsvimbo ukasabuda ropa vakasaziva kuti wafa, unogona kutozopoya wararama." Ngano ngano ngano. Ngano. Saka tinenge tichiona kuti acharyiswa sadza ndiani, ndini here kana kuti ndivo vanhu? Musikana uye akaisa tsuro mutswanda ndokubva onanga kumba. Achingoti apinde muchivanze, tsuro ndokubva obuda mutswanda maaiva. Zvikanzi natsuro kumusikana uya, "Iwe musikana, hatidi zvokuzosvika totemesana musoro nekutaura kumba uku. Wanyatsozvinzwa here zvarehwa nababa wako?" Musikana akati, "Hongu, ndanyatsozvinzwa chaizvo. Zvanzi nditakure iwe tsuro ndinopa amai vakubike kuti tose tigowana usai hwemanheru ano." Tsuro ndokubva ati, "Seka zvako, mwana wamagen'a. Ndizvo zvataurwa nababa vako izvozvo?" Zvikanzi, "Ehe." Zvikanzi, "Kana uchinyatsonzwa, kana uchinge uchitaurirwa zvinhu nevakuru." Zvikanzi, "Ah, ho, saka baba vangu vati kudii?" Zvikanzi, "Zvanzi nababa vako, takura tsuro uyu mutswanda kuti arege kuenda achibayiwa neminzwa munzira." Zvikanzi, ndozvavataura?" Zvikanzi, "Vatoti tsuro uyu ishamwari yangu chaiyo yepamwoyo, zvokuti Zvatanga tichiri vana vaduku, ushamwari hwedu hwakanga huri hwemukombe nechirongo, hwakanga huri tsika nditsike. Tasangana nhasi pashure pokunge taparadzana kwemazuva ane chitsama. Zanzi wo, zanzi ehe, baba vako vatoti kuti ndifadze tsuro, iwe mwanasikana wangu chienda unoudza mai vako vabaye mutitimira wejongwe uriko kumba uko. Tinoda kuti sahwira wedu arye agute. Manheru pandinodzoka tozotandara naye tichitaurirwa zveupenyu hwedu uyezve nezvemhuri yake kwaabva. Ha! Tsuro magenga, ameno. Mukati medu tinawo vanhu vakadaro, vakaunzwa chunhu vanochitaura nepasipo. Ah, munhu anokutengesera madomasi akavora, ukatosiya akanaka, uchitenga akavora nokuti wanzi ndiwo anonaka. Hey, ngano ngano ngano. Ngano. Zvandinoona ini mwana waMagenga. Nditsuro aiseka zvake nechomumoyo. Musikana ndokubva apindura achiti, kwete kwete tsuro, izvi zvava zvomugotsi mako izvi zvawakutaura hazvisi ndizvo zvarehwa nababa. Tinofanira kuti isu tidye iwe nhasi manheru ano, ndozvandanzwa. Oh, tsuro ndokuti, kubva ngatidzokere kuna baba wako vasati vadzokera musango padanga apo pavari, unonyatsonzwa zvavareva. Tsuro ndokubva apinda hake mutswanda muya, ndokubva vodzokera kudanga kwakanga kuchina baba vachiburisa ng'ombe kuti dziende kundofura, ivo vogozoinda havo musango kundotarira misungo yavo. Tsuro ndokubva ati, ngatimire kuno kunze kwechivanze asi nechekure nedanga tivhunze. Mwana uyo ndokubva ashevedzera achiti, nhai baba. Baba ndokuti, shewe, mati nditaurire amai vabayire tsuro jongwe here? Baba vakapindura, asi zvino tsuro ndokubva atanga kutaura kumusikana uye ari mutswanda kudaro zvokuti musikana haana kuzonyatsonzwa kuti baba vake vaitaura kuti kudii. Kuti musikana abvunzezve baba akabva atya. Tsuro ndokubva ati, wazonyatsonzwa here zvarehwa nababa vako? Musikana akanyebera kuti ainge azvinzwa, aitya kuvhunza baba vake kechipiri kana kechitatu nokuti vaizomutuka. Kana nemi vabereki, idzidziso iyi. Mwana mupei mukana wekuvhunza, avhunze agovhunza. Ngaasununguke kutaura nemi, mukamundinyikidza akakutyai. Dzimwe nguva anotadza kutaura nemi zviri kusi kwemwoyo wake, nokuti anoti baba vanozondirova, mai vanozondituka, ko ndinozonzi chakati, ndozonzi chakati. Ndo zvakaitika pamusikana uyu. Akatya kuti kuna baba vangazoti, ah, iwe seiko usinganzwi kana kunzwisisa? Unoda kuti ndikuudze chinhu chimwe chete kangani? Ndataura wani kuti aiwa. Zvino honai zvazvakazoita. Musikana ndokubva onyepera kuna tsuro kuti ha, ndazvinzwa. Izvi zvakafadza tsuro. Musikana natsuro ndokuenda kumusha, ndokupinda muchivanze. Gogogo mumba ndokupinda, mai vari kutokurunga ususu. Zvikanzi, amai, zvanzi nababa, saura wenyu, muurayirei jongwe, mutitimira, bondimbo mukwimba rejongwe riya rine zvimbi zvakakura kudai. Jongwe rava namakore matanhatu riripo pamusha. Rinorira zuva nezuva, kukurigoriko, kukurigoriko. Woziva kuti pamusha pane jongwe apa, ndo rakanzi riurawe. Ha! Amaivo vachiona tsuro achinzi ndiye sahwira wemurume wavo. Ha! Vakafarazve. Vakafara zvikuru ndokutambira sahwira wemurume zvakanaka pasina kufungira zvakawanda. Musakanganwa kuti kareko vanhu nemhuka vaiwirirana kana kudyidzana kana kutaudzana. Saka vakati, ah, ndisahwira upi wandisingazivi uyu, asi zvakatonaka. Nokuti vamwe vanasahwira vemurume vandinoziva Havasi vanhu kwavo, havana kunaka, vane tsika zvinowiwa ndisingazivi. A maiso kwadzo nyemba kutsva dzadii dzarungwa, regai timugamuchire. Vakati vapedza kukwazisana vadzimai vehombarume ndokubva vati, ko masiya vamwe vakadii kwamabva nhai mukweguru? Tsuro ndokubva ati, a aiwazve, vanobuda zvavo vanofara. Madzibwa kani akaunzwa nesvichando sviri kwaizvi zvisingaperi, asi vanga vachitokukwazisai zvavo. Zvikanzi namai, a tinongodarowo zvedu. Iwo madzibwa ayo amuchataura iwaya ndiwo anototitadzisawo kuenda kumunda. Sa iye zvino hangu ndave kunzwa nani. Ngano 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 ngano. Pashure musikana uya akanga auya naTsuro ndokushevedza namai vake ndokubva anzi, tora zviyo mutswanda umo ugomwaira huku pachivanze apo, ubate jongwe riya rarehwa nababa vako. Mutitimira wejongwe uya wakabva wanzi hetu, ndiye banga iro muhuro, zvinzwe izvo, ropa tsatsa pfau pfau, musoro wejongwe kwakadaroko, mutumbi kwakadaro. Mai vachitora mutumbi wejongwe ndokukanda mumvura yaipisa, ndokuchitanga kusvotora vachitomora manhenga ehuku, manhenga ehuku. A nhambo isipi kwachu kwachu nebanga vavhiya zidzvairo, zidzvairo, diti iri musana, vakanda mupoto vobika. Mai vaibika zvavo ivavo, mai vaibika huku ivavo. Ha, wakamborya huku inonaka herewe? Ngano ngano ngano. Huku yagara inonaka, asi kune imwe huku inonaka kudarika kunaka kunoita huku. Ngano ngano ngano. Ndo manakire aiita jongwe iri. Ayayayayayaya, yakati nyama iya yopfopfoma irimo muhari, hapana chakanaka kani. Imba yose yakazara nokunhuhwirira kunofadza. Vatsuro vangu nemarute nemarute mwanga waya, kusiririka, kuchururuka, horwo rutsenenza kuita rwizi, tsuro ichiyerera marute kunge bere rinoruta. Nguva yose iyi tsuro anga agere zvake kuchigara vakwati, irwo rute riri basa basa mukanwa. Aiti nechomwoyo, pandichazhwanya chiditi nechikanganwa hama kuzoti pachidzva apo, mowe ndichafara nhasi ini. Iro zihuku racho kukura, ayayaya, zvandinoitirwa navanhu ini tsuro, ha ndezvimwevo. Zvokwadi nyama iya yakakangwa igokaringwa, kukangwa kukaringwa, kukangwa kukaringwa. Mudzimai wehombarume ndokutora zviyo zvake ndokuzvipamura zviyo, kureva rukweza, zvakakuyiwa mushure mekunge zvapiswa mugango, ndokuchizvipamura. Zvapamurwa kudaro, zvapamurwa kudaro, ndokupepetwa, ndokuzoiswa paguyo, ndokutsetsenurwa, ndokutsetsenurwa. Ah, hwaupfu hwezviyo ndo sadza rakabikwa iroro. Ah, ranga rakanunira, rakatsukira. Zvikanzi chiriryai. Tsuro akabva aunzi mukonde wake uyo, akapiwa mvura ndokugeza, ndokubva atangana naro sadza riya. Akauti musuva shi mumuto, ndondondo kutotsa mumuto muya, muto wakatsukirira, wakatsukirira, ndiye mukanwa kande. Akanzwa heyo ngoma ngoma kunaka. Tsuro akabva ariti sadza rese riya riya svu kupedza. Akapiwa mukombe wemvura ndokumwa, ndokumwa, ndiye penu kupedza mvura iya. Apa dikita ndiye chururu. Ha, kana nenzara yose yainzwa tsuro yakabva yapera. Pashure tsuro akabva ati kuna vadzimai vaya, e maita zvenyu vadzimai vasawira, ndaguta ndazvimbirwa, ndichambofamba famba zvangu musango umu ndichifurwa nei nemhepo, ndakamirira kudzoka kwani kwavasavira vangu. Madekwani ndochizouya totandara, ndochinyatsokukutsanangurirai nhoroondo yekuti ndakasangana sei nomurume wenyu uyu. Sanzi aiwa vasawira, zvakanaka chaizvo, tendererai zvenyu. Manheruwo pamunodzoka murume anenge adii adzoka, totandara. Tichidya imwe nyama yaachauya anayo. Kuda achauya nenhoro, kuda vachauya nemhembwe, kana vachauya nembira kana nechinyi. Amen. Tsuro ndokubva adi abuda ndokuenda. Kuenda kwakaita tsuro kwakabva kwakuenda kuenda ndo kuenda zvachose kuendera dzama samadora. Pakazodzoka murume uya manheru, tsuro wakandiisa kupi? Ko tsuro iri kupi? Zvikanzi tsuro ipi futi? Zvikanzi nyama yetsuro kaenda tindoda kudya. Zvikanzi aa, tinoziva vasahwira venyu tsuro ndo vataona. Ayo, ko nhai mwanasikana, inga nda ah, ndo patati vabereki kana motaura nevana, kuudza mwana hupedzisira, nyatsomutsanangudza. Kana akati handisi kunyatsonzwa zvamadii zvamareva, hezvo mhuri yakatsotswa yakakurukwa natsuro. Tsuro akavadyira huku yavo, tsuro akavaita mafuza, ndiye hu aenda mwana wamagenga. Nanhasi tsuro arimo musango umu, ukapindamo musango unomuona arimo akamirira kutsotsa vamwe vakaita sewe. Saka changamuka uri pauri ipapo. Ngano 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 ngano, ndipo pakafira sarungano.